Handina murume, ndoshandisa maoko zvangu kushanda. Aiwa, kuhuriwa kunohuriwa vanhu mani, urikutaura zvisina basa mani. Maoko, vanhu vese vanenge vane varume. Vanogara naye handina. Anorifeya kuna amai because inini mukadzi wangu akandiudza ndisati ndanorora negirlfriend, akatanga kuti girlfriend iri kuti kwai nhengo yako idiki, ani muri kuzviona ichiudza vanhu. Ndobva ndanorara negirlfriend nemukadzi wangu yo, ndobva pane zvakatochinja kuma kuti ah, kuzvandisiri munhurume. Ndobva ndadzoka kuna uyu, zvikanzi yes, wakaura. Saka ndingazotsvaga here kuti ndiani achitondiudza zvinhu zvichitozoitika? Ndiri kutomutsiura kuti ungati uri kubuda mumba mambwe uchienda kune umwe mukadzi, hazvisiri izvozvo. Kuenda ndakaenda andi ndaida kudzidzawo zvinoitwa vamwe, just because vangu kwaenda kuguru, andi ndopa ndakabvisawo mari namama ndikaenda, ndaitochema. Ndikaenda. Ava vaitonokugadzirira kuti maybe uri kutiza ngoma. Ndikutiza ini. Eh, saka mwana wangu ngaachiendawo anombono Kana nemwana nemukadzi arapa nevana 5. Sisi, munonzani? Ane vana 5. Mwana wangu mwana mudiki, iwe uyu munhu muhombe. Saka toita zvikanzi zveshuwa ini ndine vana chi, ndobva asimuka zvikanzi zveshuwa ini ndine vakadzi chi, ndine vakadzi 2. Ndichida kutanga kushanda pane nhau yekuti ndine vakadzi two baba. Pakaita nhau yevakadzi vaviri yakanetsa kumba. Mukadzi uyu pandakatanga kudana, tisati taroorana, tavimbisana kuroorana, akanditiza, ndobva aenda kuzvinyanzonzo tisina kuwirirana. Ndekupiko? Hameno, zvinenge zvigure zvechikadzi. Sistuopu dziri kupisa panyika, sistuopu idzo nyaya baba, sistuopu. Wangu mwana wangu. Saka mukwasha wangu anogara pamba pangu. Saka tagara pamba pangu kudaro, ini ndoda kuti mukwasha andibvisire ndoda kuti mukwasha andibvisire pfuma yangu. Muda pfuma? Ehe. Mukati uku muri kumupa sadza kana kuti achikuchengetai muri pamba penyu, anenge achitondi kushaya, vakashaya here kwokugara? Ah, handisi kuziva. Kwaanofanira kugara iye nemukadzi wake? Vari kugara vese here, mukadzi nemurume? Eongo. Eh. Makamupa here list yekuroora mukwasha? List yekuroora mukwasha handina, nekuti haana bvira abvisa tsvagirai kuno, saka Naiwe wakagara nemwana wevanhu zvekutoshaya nekubvisawo kana tsvakirai kuno zvayo. Ah, ndandaunganidza mari kuti ndibvise. Manje pandakaunganidza mari ndo pandakaita problem. Problem yei? Ah, mama wangu pamwe havana kufara nezvandakanga ndagara nemwana wavo, havana kuziva plan dzandanga ndinadzo, saka vakada kundiuraya. Vakada kukuuraya? Nei? Ah, ndandakabatwa dumbu remusana, nditadza kutaura, saka ndichingofamba famba ndakanzi ndaunoona mai ako. Nobva ndasvika ndikaona mama, ndikati, "Mama, problem ndeipi?" Mama ndobva wangozvitambira, wakati wanga wandigumbura, ndobva ndasununguka. Mama vekupi? Yava, ndobva nyama dzangu dzatodzokawo kuita munhu kwayo, kudzoka pafomu chaiyo chaiyo. Apa ndakuda kuti nditange kushanda futi, pakauya bepa resamanisi, vakanga vatorwa nepolisi, mama namukoma vakavasunga. Ndichida kutanga kushanda pane nhau yekuti ndine vakadzi two baba. Pakaita nhau yevakadzi vaviri yakanetsa kumba. Mukadzi uyu pandakatanga kudana, tisati taroorana, tavimbisana kuroorana, akanditiza, ndobva aenda kuzvinyanzonzo tisina kuwirirana. Ndekupiko? Hameno, zvinenge zvigure zvechikadzi. Akabva aenda ikoko, haana kundiudza, hatina kuwirirana, akabva aita zvemusoro wake. Ah, saka ndabva ndafunga kuti mukadzi handi, ndobva ndatsvaga chi mumwe mukadzi kungodanana naye. Saka uyu paakazobuda muzvinyanzonzo, takazodzoka takuwirirana, ndo patakazoita event iyo yekurwara. Kusvikira pari nhasi handisati ndanyatso ku ndakutoshanda zvakanaka. Atamai, vanhu vangu vakuda kuuraya yavarapa. Hongu. Kwemaida kuuraya mukuwasha? Ah, ini ndauye ndikutoenzwa panapa. Mutoenzwa pano, kwanza akatouya akati, "Amai, ndimakandisunga." Haana kubvira anditaurira nhau iyo kana kundiripa hana. Nhau yandaizoenda kuti uyu ane mukadzi, anechi ani, munhu adana naye zvisvo ari panodana naye, ini handina basa nazvo, asi ngaandirespectewo sambuya. Iye akagara pamba pangu, anotobuda pamba achitoenda kumba kwemukadzi, izvo handine nazvo, asi ngaandirespecte sechi. Saambuya apa Aiwa, akagara uguru hwachona ihwohwo hauko. Saka izvo zvakadaro zvekuti mari nezuro takatomuona akatobva pamba, ndobva atoenda pamba pemukadzi, ndobva ndatomutsa mwana ndikati mukatidziye moto kusvika na11. Takatodziya moto kusvika na11 zveshuwa, ndobva atobuda mumba medu, ndobva atouya. Muchiti mungandauya kuzomubvunza, ndikati nhaiwe, chicha zvandiri kunzwa ndizvo here kuti iwe udana nemwana nemukadzi ari apa nevana 5? Sisi munonzani? Ane vana 5, mwana wangu mwana mudiki, iwe Toita uyu munhu musikana. muhombe. Saka toita zvikanzi zveshuwa ini ndine vana chi, ndobva asimuka zvikanzi zveshuwa ini ndine Brenda vakadzi chi, musikana. ndine vakadzi 2. Ndikasaka vakadzi 2, ini mwana wakugara pamba pangu apa uchiita zvausundirespecta sechi saambuya. Kwemi madii kuti Uyu. vabve pamba penyu? Inini zvandaenda tandoti ndosaka ndayazomhanga, iye ngaazondibvisira mari yangu, akazobva anogona kuzozomutadzi kuzoenda zvachose, ndobva tazozobvisa mari. Saka muri kuti munhu kana munaye makamuchengeta pamba penyu anogona kusaenda? Aiwa, ini ndayazoti ndizotaure, ndizomhangara kunoku anyatsonzwa kuti nyange akazoenda zvokusazodzoka asaziva kuti inini mari yangu ndikuita sei, ndikutoida, nekuti nguva yanenge agara akareba munhu atadza kubvisa mari kana yatsvagirai kuno, obva atsvaga umwe mukadzi, obva ari obva ati ndine vakadzi. Mwana ndewani ushamwari? Mwana ndewangu. Ee, mwana musikana mudare remambo anoda mombe mbiri dzekuroorwa. 600 US. Mwana mudare remamambo anoda $600, uchizi mombe 2 dzekuroorwa. Uyu ane mwana mwasi ane nhumbi imwe yakabva yanga ine 2 months kati 3 months. Yakati? 3 months. Yanga ine 3 months mimba, ndobva ta mwana wechitu naye. Ee, but tingataura zvemimba here yakabva 83 months? Tikabvunzwa kuti akanga ari munhu uye achona akanga akafa iyeye akabva iyeye anga ari munhu rudzi? Aiwa, tipinde. Ee, tinoda kuti kana tikanzi mimba yakabva toti akanga ari munhu uyonzi munhu mukomana, toziva kuti akanga achitori munhu. Zvino idzo mvura idzo hatingadzitaure nezvadzo, ndidzi ehe. Tinoda kuti tiwane machajiro atinomuita ane guidance yekuti mwana musikana kana watongobereka nemwana wemunhu, nyange mukarambana mukaita sei, unobhadhara mombe mbiri dzekuroora chi mwana wako. Urikuzvidzwa shamwari zvandiri kutaura? Ee, ita utsvage mari umbopa mbuya. Ungati uri kuita chihure neumwe mukadzi apa uchibuda mumba mambuya vari kuchengeta. Ah. Than your wife, Jimmy. Apa Ushora. panhau yeimba apa, baba uyu ndakasvika achigara muimba yake, mama vachigara kuimba kwavo. Saka mama vakambodzingiwa naMatonga, naBright Matonga, hamino nyaya dzavanga vaitirana. Musi uno taitori naye pana. Ndobva atifosa kati muchipindai mumba imomo mamama venyimo mani murikuona. Ndobva tatobviswa room iyi, ndobva aisa umwe munhu, ndobva zvikanzi muchipindai umu. Aiwa, hazvisiri izvo. Zvoti chero mukamufonera iye atoti imba yacho, room yacho ndeyangu. Ah, Ini ndakatoramba ndikati room yansi kuida, yakabva mai vangu, but Aiwa. Bright wacho akati chitora imba yacho iyoyo, mama wako havana imba muno. Aiwa. Handizivi nyaya dzavo. Aiwa, hazvisiri izvo. Amai, hatidi kuti muvhiringidze matara mutauro. Ava vanofona kuti ah, ndinkunzwa kuti anga agera kwakadaira manje, ndakati zvataura murume ndizvo zvinoziti. Inini chinhu changu chandoda kuti ndikutaurire one, kana nyaya isina tsvakirai kuno, ndinoiramba mudare mangu, ndozoibvumira kuti ndimi samai mauya kuzoti ndiri kuda pfuma yangu. But kana ndakuenda muchivanhu, ndogona kuzokubvunza kuti pfuma yachona munoida kunani. Handiti mapoa? Ndinogona kuzobvunza bvunzo iwoyo kuti muri kuida kunani, ko makamuziva sei kuti ndimukwasha ari kudayira kuti mwana ndewangu, ndowandi kutopa mutongo kuti ngaabhadhare. Mwana achiita zvinhu zvake zvaari kuita izvozvo, ndiri kutomutsiura kuti ungati uri kubuda mumba mambwe uchienda kune umwe mukadzi, hazvisiri izvozvo. Saka shamwari, zvandiri kutaura panapa ndizvozvo. Mwana ndewako e kuti avagutsikane zvatezvara ambuya vanoda kuti uratidzewo kuti a uri munhu akabereka nemwana wavo, handiti ka? Ehe, uchiti ukagara ukagara ukawana zvawawana. Ee. Plus uyu mwana uyu kana ari pana mhomsa haana kungotiwo mukadzi zvezita. Kunditi ndibikire habike, ndipe chakati habike, kana mubedroom anotoramba neni. Ndosika ndibuda ndichiendako, ndikabuda ndichiendako vanondigadzira zvekuti nhengo inotadza kunomira ndiri kune mukadzi yeye. Ndodzoka padheni ndivapopotera, voti kwanzi ndo zvawakada panapa. Saka vakuti ndakuita kunge ndinenge ndine kajere bichana. Mukadzi akandiomesera mai osuku. Sekutaura kwa handina zvandichanoita chero kugirlfriend kwake. Mai ava in'anga here? Ah, handizivi. Ko sei uchizotiwo vanondisunga? Azotoitika pachena ivo vachitobvuma vachitonudza kuti nini nokuti iwe usagara pamba pangu. Ndo shoko ravanondira vakandibudidzira ndavaudzawo izvo. Ko saka iwe itaka uchiroora mukadzi kavo? Uyu mukadzi wacho manje kundibve naye pana amai ndoda kuti atomboitawo zvimwe zvinhu ngozi ndoti mukadzi babasi ndoona kungewo futi iye haatonzwisisi kuti ndimuti bika chaiko chaiko. Haabike. Iwe haubikire murume? Kuti ndindireve kuna amai ndava nemhosva yekuti Vanhu vakaudanana andi mwana ndichiri nenhumbu andi vautaura ndakaenda kunyanzonzi vacho kuenda ndakaenda andi ndaida kudzidzawo zvinoitwa vamwe just because ndanga kwaenda kugura andi ndopandakabvisawo mari namama ndikaenda ndatochema ndikaenda. Ava vaitonokugadzirira kuti maybe uri kutiza ngoma. Ndikutiza ini eh. Eh, saka mwana wangu ngaachiendawo anombonorangwa ambobikwa bikwa kumarekichara uko kuti kana wa, so paakabva kunhingi ikoko wakambomuona here mukadzi wako? Ah, zvaangoenda ari ndozvaangodzoka ari nanaona chakachinja. Ndakatoona kunge kusatoteerera kwatova wese because pekutanga zvaitova nani. Zvaitori nani. Wondoipa kusateerera. Ah, kusateerera nokutoti ukangodai wotondomanya kuna mama. Ndakada kumutsvagira imba mama ukati mwana wangu haubvi naye pano first time. Pakaita pakanetsa. Inini mai ndada kukukurudzirai imama imi. Itai kuti mwana agare nemurume wake ndokuti akure. Agare nemurume wake haamboenda kuma girlfriend. Ngaagare pamba achibikira murume wake, achiwachira murume wake, achimutsvagira mvura yekugeza murume wake. Mumba mukangoita mufaro chete zvinhu zvavo zvinofamba zvakanaka. Imiwo futi munofara. Imimi munohuriwa sei kana vanhu muchigara nemukwasha nenhingi pamba venyu? Murume anorarama nemi sei? Eh? Handina murume, ndoshandisa maoko zvangu kushanda. Aiwa, kuhuriwa kunohuriwa vanhu vanhu kutaura zvisina basa mani. Maoko vanhu vese vanenge vane varume. Vanogara naye handina. Hey! Munoda kusevhiswa kaini mufambe. Naye kumana. Kana musina sevhiswa mufambe munofamba nerutivi icho dzasungwa. Manzi sete zvizivo. Kwanzi ihamba maoko iwo vachitaurira isusu. Isusu hatisi kutsvaga kuti munorarama sei. Patoda kukubatsiridzai ndepekuti imimi makasununguka muri pamba penyu, mukwasha haazonyanya kukudhererai. Handiti mapaona mukwasha kana mamupa mukadzi wake, mukwasha tatomutaurira zvekuita ezvinhu. Handiti mapaona asatombotamba nekufunga kuti kana tataura muno mudare tiri kutamba. Tinototaura zvinhu zvinotoitika. Handiti mapaona iwe siya mai vagare voga, ugare nemurume wako. Amai vave free. Wese kana vakagara sekugara kwakaita apa, zvinobuda munyama yavo hazvifaniri kuti zvizikanwe nemukwasha, zvinobuda mukwasha havafaniri kuti vazvizive futi. Saka Nokuti kugara mukaita kunge kugara kwamakaita makagara kuti kunge varamu nechichi, Hazviiti. hatiite kumutemo wedu wechivanhu. Mukwasha kana anga akachengetwa pamusha paambuya, muchirarama zvakanaka musinganetsani, hapana chakaipa. Vana vako vanenge uchichengeta pamusha. But kana zvazvekuti unotoziva kuti mwana kwanzi ngatigarei kusvika na 11 o'clock kubatidza moto tumubate ambuya, hamubate mukwasha, mutemo hautenderi izvozvo. Chipini ichocho. Saka nyaya yondirwadza ndizotora mukadzi, mukadzi wangu akandiramba ndichirwara kuti iwe chinda mubuda muno, handichadi kukuona mumba. Apa ndikuona kuti handina kana movement yandogona kuita. Muri kuona mukadzi uya ndiye akandinyaradza kusvika pakupona pandiri. Yeah, ndizvozvo. Chanda kungokumbirawo kana ndikasungurwawo nemukadzi, handichadiwo kuti ndichiramba ndingotsomewawo nezvimwe maproblems, zvimwe zvimasmall problems zvouya, handichanzwisisi. Zviiko izvi? Uri kunanga mbuya uroyi kashamwari, ropesera wabuda muno, ndakusentamisa mombe kaiwe. Aiwa. Hautotenderwa kutaura mashoko auri kutaura muno mudare. Ndikunanga mukadzi. Mukadzi ndiye anorifeya kuna amai, because inini mukadzi wangu akandiudza ndisati ndanorora negirlfriend. Akatanga kuti girlfriend iri kuti kwai nhengo yako idiki, hani muri kuzviona ichiudza vanhu. Ndobva ndanorara negirlfriend nemukadzi wangu uyo, ndobva pane zvakatochinja kuma kuti ah, kuzvandisiri munhurume. Ndobva ndadzoka kuna uyu, zvikanzi yes, wakaura. Saka ndingazotsvaga here kuti ndiani achitondiudza zvinhu zvichitozoitika? E, isvoto chete, semunhu anenge atorwa murume. But ka haafaniri kuzondisunga nyama dzangu because Anokusunga, andozwa ukaita chihure mumaziso memukadzi unoremara. Uri kuzinzwa But zvandikutaura? Hachishure. Ndikatoita kumuudza, ndikatomuzivisa awe, ndikamupa, ndakavabhadhara vese namama nenyaya yemunhu. Ndakambogadzwa dare kumba, ndikavapa mari. Uyu ndikamupa 20, mama ndikavapa hameno kuti mari $30. Yekuvazivisa? Eh, nenyaya iyoyo ikayanetsa futi. Unozviite senge paarea penyu pamai vaniinazvo? Ah, ndo vakandoda kubhadharwa kuti ndakanzwa kuti Amai, ndo zvamakaita? Ndandibhadhara panyaya iyo. Nandozivi kuti ane akadzi tu, akanzwa ndo ani mukadzi wangu. Anobvira andizo nemukadzi uyo anosvotesa amai angu, kuti anenge achisvotesa achanzi nemukadzi wechitu ari kakamira payadhi. Saka inini izvozvo manje ani handizvikwanisi. Saka ubva Inini akazivisa ndikusvotesa, haana kundiudza kuti ndemukadzi. Akandiudza kuti akaita zvekusvotesa. Havaudzwe nekusvoteswa. Uchazopedzesera usina kwekurova. Ukaona vachitogona kutokuinjiniya kukuti unorova pavanoda, chokwadi unochema mumwe musi. Ezvino vachiri kugona kuti vakadaro vanokudzora kuti panosvika nguva yekuti haudzoke. Right, seyamwa ngaabhadhare mombe 2 dzenhingi dzemwana musikana uyu. Ndiri mudare, soma.